Sly Media TV, building bridges. Gonzalo. And? Gonzalo. Gonzalo, Mabago province. My Central. My Central. Yes. Chinangwa chakunze nasu kugutari harare ndichi. Kuya kuzovaka musangano. Kuya kuzoita rebuild MDC. Nova ku My Central ukanyemba. Kana mchiti rebuild mkureka kuti. Kuvaka rebuild is changa chadona chapwanywa hasta kuvaka kuti idzoke nomira panzvimbo paeni. Imire iende iwine pa election anotere. Kana mchiti kuchivaka changa chinhu chakachapwanya. Changa chapwanywa nani uye kubata zvinhu zvakamira sei kana chitasa pa yatinoti state of current affairs. Kwakamira sei kubata? Sisi kubata kuchiri nani? Kuri right. Kuri right stereki. Nawe atura kuita nawe aturi kuita panguva idzinodzi. Inawo kuti rebuild handitika. Tikuta kuti mapati ese akabva mu-MDC, mapati ese vanhu vese vangasina chivimbo, vangavabuda nekuda kweutongi wangaona dhagi, ngavadzoke tivake chinhu chedu, tivake pati yedu, tiende mberi sine pati yedu. Kana mchiti utongi wangawina dhagi, ndo uchiripo ka, murikuda kuti? Ahusi, watingati uchiripo. Nekuti nguva yawene wadarika, vanhu vese tazviona kuti hazvisirizvo vakuuraya musangano nadhagi. But sei zvakutora nguva yakareba kuti muone kuti vaMwonzora ndoko vari kuendesa basa. Inhau yekuti vana vembwa vasvinwe musi mumwe chete. Inhau yekuti vanhu vese patinoona chinhu havaite muono mumwe chete. Tinoita zvinhu zvese nenguva yazvene kusvikira munhu wese azonzwisisa kuti zvoni izvi hazvisirizvo zvikuuraya musangano. Munzira ndeiyi yekufamba nayo. Matero anokati vana vembwa vasvinwe munguva imwe chete. Ndezvipi zvimwe zvaitwa navaMwonzora zvakauraya bato reMDCT? Vaisapota kana kuti vaitaura vachituka vanhu veopposition, vachida vanhu veZANU-PF muzvinhu zvizhinji kwazvo zvavakaita. Saka munhu akadaro hatingamuti muopposition, totomuti muzanu. Saka vamuri kutarisira kuti achatungamirira kurebuilda bato renyu ndavana? Watiri kutarisira anokwanisa kumira kana kuti achamira sapresident wedu isisu. Inini cheche nevamwe vese musangano wese tiri kuda kuti komichi ndiye apinde pachigaro ichochi. Nekuti ndiye kubva 2014 mastructure ndiye angane kodzero yekusara achitungamira musangano kusvika takwanisa kusarudza mumwe munhu kuva leader wedu. Makadi yamai? Fara makadi. Tiri kuona mauya kuno kuguta reHarare. Mabva kudunhu ripi ende chikonzero chakuita kuti muye muno ndechei? Tabva kuManicaland. Pamutare kumakomo. Chikonzero chatafambira muno muguta reHarare. Kufambira musangano wedu weMDC. Yakatangwa navatsvangirai kuti ione kusimuka. Sezvo izvozvizvi isisiko. Apari kana muchita isisiko nyatsobatsanangura vanoti isusu satapenha tiri kuona kuti ichiriko. Muri kuona kuti ichiriko. Nofunga makazvinzwa manje apa waitungamira MDC ndiwaMwonzora. Saka izvozvizvi waMwonzora wakaboyikota kuti handisichi ndichacontest mumapresidential. Kuti ndokuti hakusini hakusisina. Saka izvizvi takuda kuisimudzira tichida kuisa wakomichi wakanga waripo pastructure yekare kubva pavana vatungamiri vakadaenda navatsvangirai nevatedzereri wavo wakanga waripo pastructure iyoyo. Saka taona zvakakodzera seMDC kuti tosiya here musangano uchiparara, tosiya here musangano uchifa. Saka regerai tinoita meeting tigare pasi kuti izvo kuMwonzora zvaanenge abuda muground toita sei, tongosiya here zvinhu zvakawakwa navatsvangirai zvichingoparara. But imimi sevatsigiri vebato uye vatungamiri, sei makatora nguva yakareba muchiregerera musangano wenyu kusvika pawasvika pazuva ranhasi pamanga muchitsanangura? Unongo uchimbotarisa nekuti mupolitics munoitika zvinhu zvakawanda. Saka vanhu vanongo uchimbotarisa kuda kuona pamwe zvichadini zvichaita wosonoti hapana kwezviri kuenda. Saka ndo magumo acho.
zvazoita kusvika pari nhasi kuti Dhaga azongoti achazvikwanisi nekuda kwekuti akangotora watungamiri wari kungotora power yekungoda kuzviswa pachigaro pasina zvawanozoita handizivi ndingasarangura ndichiti kungoda kutora zvigaro asi wasingazogoni kutungamira musangano wakaitwa natsvangirai kubva wachitanga pasi watsvangirai waimirira vanhu wanga waine mwoyo werudo wekuti kana wakati ngatite chinhu chedu chaiita wakati zvinhu ngazvidzike ngatinoti zvinhu mitengo yezvinhu idzike yaidzika wakati izvozvi zvitoda kuti munyika muite $4 for 2 ndiwo watsvangirai wakaita kuti $4 for 2 iite muZimbabwe muno but zvese izvezvo hakuna ndosaka ndati aiwa ngatidzokerei pekare tisimudze MDC kubva peyakatangira isimudzwe kubva ipapo nekuti hapana akazomboitungamirira tikatarisa ipapo kubva pakafa watsvangirai vanhu takanaiwa nemvura tiri parufu pavo kubhowera uko asi ndo pakabva pangotorwa musangano pakutonzi patana president pakutonzi chamisa akutotungamira MDC Mwonzora akupindawo nepo akutoto ndini maharvest ese maofisi ese ndani ngangu zita nderangu wana hawachatarisi musangano hawachatarisi kuti musangano wakashupikirwa sei wakutoda maproperties zvese saka tatiregerai tiende tinogadzirisa kuti toita sei kuti MDC ite sei isimuke kudzokera pastructure yekutanga maita basa naitwa akasosera P Panashe mabva kupi ndabva paBeatrice chikonzero chakonzi muguta reHarare ndechei pazuva ranhasi okay chikonzero chatasimukira kubva kuBeatrice kuya muguta reHarare inhau yemusangano weMDC inodai iri kunzi neruzhinji waparara kana kuti wafa vazhinji vari kutoti uri padeathbed ndozvatisimudza kuti tione kuti ugwere hwachona hungarapika sei kuti idzoke pakumira kubva pastructure kubva pamabhonzo kusvikira yaakukwanisa kufamba zvakare payakasiwa iri naatsvangirai. Tichitarisa nhoroondo yeMDC kubva payakavambwa kusvika mugore rino ra2023 pamaelections apo ndoke kutanga bato renyu richitadza kuisa macandidates musarudzo mucherechedzo wakaita sei zvinova mucherechedzo unosirisisa ndochokutanga uri mucherechedzo zvakare unoratidza kuti isusu sebato reMDC pane vangu vari kutungamirira pane kakutsauka nekakutsautsira kubva pamafambiro atinofanira kunge tichiita seopposition. Uyu mucherechedzo unoratidza kuti opposition politics muno muZimbabwe kubva zvafa vatsvangirai yadzikira zvisingaite opposition politics hadzisisina meaning muno muZimbabwe. Ngatikombei utungamiri hwatsvangirai neutungamiri hwavamwonzora pazuva ranhasi imimi senhengo dzebato munoona sei hatingakwanise kuenzanisa utungamiriri hwakadaro baba nekuti pane utungamiriri unoiswa navanhu wozvidondi zvevanhu neutungamiriri hwekuzviisa iwe woga. Utungamiriri hwakadaro hatingakwanise kuhuenzanisa baba. Utungamiriri hwavamwonzora unotoratidza kuti utungamiriri hwake iye ari kuzvitungamira hatisusa ari kuda kutungamira ani. Utungamiriri hwatsvangirai utungamiriri hwekugadzwa nevanhu utungamiriri hwekutyaira vanhu hwekutungamirira vanhu iye wacho ari pamberi. Mentoka John Masava ndizwa kugaliba Marsh West. Chakunze marere pazuva ranhasi ndichi ya zandeta unosuno nkamwe utinda hawo musangano wa MDC musangano wa parara wafa. Asi sei zvakutorera nguva yakareba musangano uchiparara imi vatsigiri varo muripo yapa kuti musangano uparare iswe katika tivanyawo kambo gabutungamiri buliko bwachona butungamira ngabula abubhemukati saka tingati vamwonzora vakoniwa here kutungamirira bato vamwonzora valirwa wenzerezya musangano akambuka kuti baita musangano balikebiyo
kati ngobabuziyape ko titarisa kubva bato renyu parakavambwa 99-2000 richikwikwidza musarudzo pamwe pese hongora inokundwawo kusarudza ikoko raisa nhengo dzinokwikwidza kubva pana purezidendi kusvika kumalocal authorities. Tiri kuona mugore rino ra2023 bato renyu ratadza kuisa macandidates zvazosvikawo futi zvokuti even vaMwonzora vasvike pakuti aiwa inini handichakwanisa kupinda musarudzo idzi. Zvinoratidza chii kubato renyu izvozvo? ya uzwa muri atanguna medo kubamba pongano ira musangano wa MDC ime ndamba ndiri wano ndakali center wa MDC za 2008 up to 2013 so lina kunja kati vaMwonzora vaitaziya vari kebiyo vatamuri makuba mari pese vatenezi muri mopo uyandiga abantu ansi sa jamu chakuyabuya mari pese tabandi kuambula abantu penisi jamu chakuna kuba mari pese vasibe kubantu plus vavanga bali kubala ntamwe azanu PF tabala ntamwe pe abantu initwa engineer Joelson Mugari ndiri ni executive chairman weNERA National Elections Reform Agenda. NERA inozikanwa zvikuru nenyaya yekuti tiri vanhu vanorwira mareforms, saka tinofamba mapolitical party ose tichitara kunzwisisana navo kuti aiwa hatiwonesane izvi zvinoita kuti tive nemaelections ari free and fair munyika yeZimbabwe. Saka naizvozvo tainvitwa pano neMDC kuti ave NERA wewo munzwe chinhu chatagwaka pano kuti muone kuti tingafambidzane sei, ndokusaka tiri pano. Muchinzwa zvavari kukurukurirana vari kuti matambudziko asangana nebato ravo ndechi? Zvinhu zvavari kunyanya kuchema, vari kutema neutungamiri wavaDouglas Mwonzora. Vari kuti ivo vaMwonzora vakabvuta utungamiri kuCongress, zviya zvekuti vakabhasa vanhu, kutora vanhu veushamwari, madzisawira kuti vatore utungamiri vapinde ivo pachigaro kudarikidza vamwe vose vaikwikwidza navo, vana Maikupe, vana vaKomichi nevamwe vakanga varipo. Saka vari kuti ivo mukutora kwavakaita, ndingapemedza sekuti vaMwonzora vakazvitora ndokuzvigadzika palevel yavanga vasati vasvika panguva iyoyo. Pane paya pekuti munhu unogona kufunga kuti aiwa ndaane vanhu vanonditeverera, vanondisapota, usingazivi kuti aiwa kunze uko kwakaoma kune mhepo. Vakafunga, ndofunga ndingati kungonzwa zita ravatsvangirai kuti asi zvindatora musangano wemhanya vana vatsvangirai ndichava nemhomho yevanhu ichanditevera, zvinova hazvisiri zvakazoitika. Muchitaridza imimi utungamiri hwavaMwonzora neutungamiri hwavatsvangirai, pane mutsauko wakamira sei ipapo? Zvakasiyana zvakanyanya, irima nechaedza ndo mufananidzo wanengape kuti irima chaivo. Masikati haambofa kafanana neusiku, nekuti ndikatanga kutora ino vatsvangirai was a humble leader. Vatsvangirai ndingapemedza sekuti vaisaziva macandidates avo aikwikwidza nenhau yekuti vaiti vanhu imi kwamuri ikoko sarudzanai mutipe zita. Asi utungamiri hwana vaMwonzora ndokuti president yatokudza kuti Warren Park ndoda candidate yakati kuti amirire vanhu, kuzvimba East ndoda candidate yakati kuti amirire vanhu. Naizvozvo zvakabva zvavhiringidza inonzi democracy mupolitics. Saka vanhu ndo zvaita kuti vanhu nhasi vaungane pano vachiratidza kuzitsumwa nekurwadziwa nezvakaitwa zviri kuitwa navaMwonzora. Kubuda kwaita Mwonzora muresi yemapresidential elections zvinoreva kuti chii? Simba rehove riri mumvura. Ndichizama kuti vaMwonzora vakayatsozviona kuti havana vanhu, ende ndingatoti hangu hungwaruhwa hwavakaita kuti vakatya embarrassment, nekuti tikatarisa by-elections akapfuura vakaita mazero akati wandei kumaconstituents uku. Saka vakaramba vachitoona kuti aizvi zviri kutodzokera zvekuti pamwe zvatozonyasa kuzoita mamainasi chaiwo pamaresults apa, akati bheta ndibva ndazvirega nguva ichipo. Zvechokwadi hungwaruhwa hwakashandisa kuti varegedze kuti kukwikwidza. Senator Komichi, tiri kuona vatungamiri vakasiyana siyana kubva kumatunhu enyika, vatungamiri vebato reMDC vauya muguta reHarare pazuva ranhasi. Musangano uri kuitwa pano ndewei? Musangano watiri kuita pano nhasi, Robert, ndewo watikambotaura uya kuti MDC yava kuzomuka, nokuti MDC yanga yaurawa navatungamiri vanga varipo. Saka varidzi veMDC chaivo
vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana kumaprovinsi akasiyana-siyana vavhunduka kuti toregera pati ichifa here. Vati kwete hatingaregeri pati ichifa tiripo, tinofanira kunge tichimutsa pati. Vati ivo pati iyi ine nhoroondo, iyi pati ina makuva, iyi pati yakanga iri pati yakasimba zvikuru, asi nhasi uno ipati yava kutadza kana kutaurika munzvimbo, ipati yava kusemesa. Saka varidzi vemusangano ndo vaungana kusokona kwawaita maprovinces akawanda ari represented. Amwe atadza kuuya zvavo inyaya dzamakosi dzekuti matransport dzinonetsa, and vanhu vari kuona vauya vazvibhadharira mari dzemabhazi, mari dzemakombi kuuya kuzotaura nezvekuti bato reMDC tingarimutsa sei. So vakurukura nzira dzakanaka zvikuru dzakawanda, such as kuti pati yedu yeMDC brandi rayo ranga raparara torimutsa sei. Vataura mazano atapiwa atichazoita atimabudisiko zvino papress nokuti zvinenge zviri something zvifanira kuchengetedzwa is part of the strategy, asi vataura kuti torimutsa sei brandi redu reMDC. And vawirirana zvakare kuti tinofanira kuenda kumusha kundofuma mastructures emusangano nokuti pati yanga yafa yanga isina mastructures. So vawirirana kuti tichafoma mastructures nyika yose kubva kumabranchi, mawadzi edu, madistrict namaprovinces, and vari kutoita izvozvo. And kune dzimwe nzvimbo vakatotanga kunana Manicaland, kunana Matebeleland vakatotanga kuita mastructures iwawa, asi nhasi vapa tsinidziro dzokuti ndokuti musangano umuke. Saka vawirirana zvakare kuti tichivaka mastructures tinofanira kugadzirira congress, main congress ichandoelecta utungamiri hwekutungamira MDC. Iko zvino takawirirana ende tinowirirana tose, tawirirana nhasi uno kuti baba Komishi ndo acting president veMDC vanofanira kuleada the preparation yecongress iri kuzoita kuti pasarudzwe utungamiri huri legitimate uchazonge uchitora MDC kuenda mberi. Tawirirana izvozvo zvakare. Tawirirana kuti tinofanira kubatanidza vana veZimbabwe, tabatanidza vanhu, tawirirana zvakare kuti tinozviziva kuti MDC yakatangwa navatsvangirai yanga yasplita into small organizations. Saka paitwa call hombe yokuti vese ivavo vanga vabuda muMDC ngavachidzoka tibatane pati yedu, tite pati yakabatana, tiunite, tiite chinhu chimwe chete, tidzokere kumaobjectives nemavalues eMDC sokusiyoko yakaitwa navatsvangirai. And call for unity yaitwa emphasized zvikuru, because paita realization yokuti kana pasina kubatana opposition movement haifi yakazokura. And pabuda futi zvakare kuti opposition iko zvino as we speak right now iri weak zvikuru, and panoda kubatanwa namaopposition parties kuti deno taita come together tiite a strong opposition movement inogona kuchallenge ZANU-PF come 28 elections. Saka pabuda zvakare kuirana kuti iko zvino taakutonangana nemapreparations a2028. Toda kupa a torrid time to ZANU-PF come 28 because tinenge tadzokera patanga tiri nguva yatsvangirai MDC ichazenge ichinetsa zvokunetsa zviya nokuti ndiro rinosikama nevanhu. And pabuda zvakare rudzidzo rwakasimba rwabva kumamisha. Vanhu vekumamisha vanoziva pati yeMDC. Amwe mapati ose arimo munyika havamazivi. Vatiwo hakuna musha kana sabhuku kana musha upi usingazivi kuti MDC. Kutova kuti ko brand reMDC richakasimba, brand reMDC richiriko. Apa ranga rangosvibiswa chete nomutungamiri anga aripo Douglas Mwonzora, and vanhu vari kutiko aiwa zvaDouglas Mwonzora hatichada nokuti aona sokuti munhu anoshanda neZANU-PF. And tiri kuti kwete isusu tinofanira kumeka sure tadzosera opposition spirit muMDC, tadzosera opposition spirit muvana veZimbabwe, so that tigadzirise zvakawanda. Pane zvabuda zvakare zvakunzi tikinda kuma-elections hapana kana electoral reform kana one. And for the last 5 years hapana opposition yakamboorganizawo some form of peaceful demonstration yokurezawo ma-issues akafana ma-electoral reforms. Iko tiri kuona amwe ma-political parties akuwithdrawa murace achisaita zvinhu zvema-electoral reforms, vamwe vari kuenda kumakoti vachisaita ma-electoral reforms. Tiri kuti ko makore ose 5 awa opposition yanga yakavatirei, yanga isingaiti ma-demands from the ruling elite iripo kuti ma-electoral reforms aitwe. So these are some of the things zvawirirwana nevatungamiri vanzvimbo dzakasiyana-siyana kuti tofanira kuita ma-programs akafanana iwawo aitira kuti hurumende ive cognizant kuti kunofanirwa ma-electoral reforms emunyika muno meZimbabwe. So ndinovimba kuti
MDC ndine rimbo hombe, MDC yedu yakuzodzokera painga iri, MDC yedu yakuzokura, MDC yedu yakuzomeka short hold the government of the day accountable. Tatenda hangu. Sly Media TV, building bridges.